apana malaisi. Nesu otaisho unaote apana malaisi. Nuto garatiri pano. Tiri muru uongwai huo kuchagira wana baba malaisi. Ndiyo pakati misu omzao. Ndiyo wangawari mberi kwa kutitiwone kutingaita sei. Kutitichagire sema Kristo. Ngari unotunga mili ya wanwaki. Ngari ndi anoti pane wiru pane wei. Pane zitarake zunu zunu itika. Tiri mnzira hiyo hiyo kutideita wanama itiri yo kutichagira wana baba zirambi. Miss Worms, vaka mbavada na wakuneti wani. Shikanzi, wea kuno tine zunu zunu kuno. Shike kuya. Shikanzi, pane makompetitions haka hivu wakuna. Pa makompetitions haya. Maka wina masola pane. Nema batiri. Neni veta yacho. Nema mita yacho. Shikanzi, nzama wina hizi. Sino mkosho unutushika pa $5,000 inda pa. Vaso zoka kuya indi lukumba shikanzi. Ndo satanu wana hizi. Wakato ya ni mota, wakato haya mota zauya. Shikanzi, ndo satanu wana hizi. Tiatu wangu wafunga kuita sehi. Nukutu kumbama pane wa ariko. Wangu wafunga kuita sehi. Ana kumbo funga kavirika na katatu. Haka mbangoti. Ndoda kuno pa. Pa imbaya na baba pa tungunga. Kutibabi ni malai. Vatenderi. Samunu na kana tiri pano. Kana chida kunzi tiri vatenderi chayo chayo. Utenderi wedu unufana kuone kwa nukuona kuti. Wana baba wedu wakagara sakana. Kana wana baba wa chitambra, zora nilu chitendro chedu wo, chino tambuzika. Chaiko. Tine zunu zaka wanda taizu, tine ngompe, tine rima gorena hako, kune sharasi, tine huku, tine zaka wanda, tine mbuzi. Tine zunu zese zataka puwa na matokona kuchengeta wafuzi, vavo mngari wavaka tipa kutivati fuzi. Vavili. Ndo kukoni wa chitendro ikoko. Muka wana tana mata, tisinga zimi baruma, apana kuna mata. Kula kutenda mngari. Kuti izvozvi vadzidzisa vakawanda. Tinofanirwa kudzidza vanhu pano kutodai kutodzidzisa. Ezvimangwana munoona vamouya. Tanzwa kudzirwa. Nokuti ipapa tatisho chekuti nyange vatatiri kuti tichimbozvora kuti zvino ipapa mbape pano neshato dzinosvika nokudi. Parima pakadaro mwemusitaona vamwe baba vamedzwa nayo. Asi tarwirwa. Chero ani ana anopfuura anoti pamusha apa pane vanhu. Thank you. Zvikwaro nongozvona kuti zvose zvinokuzodzoka pabodi sinoti. Nunga msua wazaka uya msua kutanga ni nishika, do msua wada nishika. Tika tunzana baba Hilary yonditi ya. Mimu ni laki, istaka gara murima for all this time. Asipaka mwazi kwa hita machenji. Wapato uta such a blessing. Mweme mshingu nzata, wana baba zawa nakira. Wacho wanengu wana nakira wana zoti state up to otiwo. Kuma ziro, kuno changa ziro, wachipinda mba. Uchitaka pane switch, alizi. Wapa watu kizao, uchi wona wo. Yokutenda zvikuru ende pamunamato yedu muchagara muripo.